let's be honest. And the GNU Tambo Kushika. So it's not as if Jinichi Tanga from new and we know what's good. Tinojis, it's like going to go election. Takaziva tisatitatsika ku election kuti ndo zvichaitika. Iko zvine zvitakuitwa marikoma MP nemunhu asina kana mu position mu TCCC ari kurikora ma MP. Politics muZimbabwe yakafa man. Hamena kuti vanhu imi muchanzwisisa gore ripi. Hello guys, welcome back to Mzai TV. Panapa tiri kupakurirai nhau dzakasiyana siyana. Makambiti sei zviri kutiranzvipo kumatima enyika nedzimwe nzvimbo dzakatikomberedza. Masikatana wane nevhidhiyo yandakubatirai panapana, ndinoda kuti muzvinzwi neomega rezviri kutaurwa naBrett Muvhiti maererano nepolitics dzemuZimbabwe uye the way forward iri kuda kutorwa anzi kuti vanhu vazova nechinonzi demokrasi munyika. Guys, kende kutora nguva yenyu yakanyanya, ndoda kuti mungozvinzwirawo pa this video muzonzwa zvamunofunga mucomment section. Asikana chiri first time yekuti be here, feel free to subscribe on my channel for more information, for more updates. Parane Zimbabwe mamuka sei zvenyu. Just a quick one, no particular topic today. Ku inbox varanda kana muchishandisa Facebook page isina zita renyu. Pane vanhu vari kushandisa Baba Chimurenga, mumwe ari kuti anonzi Comrade Zimbabwe shall never be a colony. Varum. Kana muchida kutaura nyaya dziri serious. Patinotangira kuzivana zita. Handiti. Saka imimi kana mune Facebook page yenyu isina zita renyu. Handiti. Kana makuisa ku inbox tanga ine zita renyu. Jairo jairo. Indonzi Brett. Iwo unonzani kutangira ipapo. Imwe point ndeyekuti pane vazhinji vanogara muSouth Africa. I think tikati pamathousands emamessages atiri kuwana, roughly just estimating, I would say nearly half of those vanhu vari muSouth Africa. Saka kuSouth Africa inyika yakasununguka makomrade. Kunoku ndokunonzi kune demokrasi yakasimba. Togona kutuka president nhasi ndichinorara zvakanaka. Hakuna munhu anouya kuzondiharasa. Ndokunonzi demokrasi kunoku, handiti. Kana uchida kuita toi toi, uda kutuka vanhu muparamend, zvese zvauda kuita unoita kunoku. Saka the other thing that you can do kuno kuSouth Africa is unogona kudzidza kuridza futi kuno. Unogona kudzidza karate kuno. Unogona kudzidza boxing kuno. Unogona kudzidza zvinhu zvakawandisa kuno kuSouth Africa. Nekuti kwakasununguka. Saka kana uri munhu ari serious nekuda kusunungura Zimbabwe, handiti, uri kugara kuno kuSouth Africa kuno, you have to understand that you can't just send me a message kuti ha inini hazve gidi ndopandiri kuda ipapo. And then when I proceed to ask you certain questions, hauchakwanisa kupindura. Zvinondiratidza inini kuti hausi serious. Nyika inonzi Zimbabwe iyi haisi nyika yekuti inoda vanhu 20,000 kuisunungura. Vamwe muri kupopota kuti ndiri kunonoka kupindura. Varanda Zimbabwe, nyaya iri panapa ndeyekuti pandinenge ndichipindura ipapo ndinenge ndichitotaura nevanhu. Ndikakuudzai chokwadi kuti ndiri kutotaura nevanhu over 150 to 200. Vatakavheta kubva kudhara, tiri kuvavheta, tiri kuenda tichivheta. Hapabudi 15 pano. Vari serious. Pawani 200. Hapabudi 15. Ndotokuudzai. Saka iwewo kana une shungu dzekuda kusunungura nyika, ndiratidzei kuti shungu dzako wadzitangirawo papi iwewe, kwete kumirira inini. Ungamirira inini uchigara muSouth Africa? Yes, dzimwe nyika tonzwisisa, kuZimbabwe kwacho tonzwisisa, but kana uri muSouth Africa hakuno kwakasununguka kuno. Unogona kuita madiro pamwedzi pega pega uchiisa ka100. Wowedzerawo mbijana woenda after 6 months unenge watone mari yekosi. Unotoenda wega ukosi.
unenge wakutopinda muinbullshit fara bread dara bread hameno zvandakazonoita kosi iye ndakazodai ndaakuziva zvakati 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 ndopatinoona kuti munhu ari serious ndiani ari kungonakirwa nekutaura ndiani. Then as I've said before, pane madepartment akasiyana munogona kutaura kuti inini hai inini zveground handiite but ndoita zvesocial media, inini zvesocial media neground handiite but ndine maconnections anogona kutibatira resources. Inini ndine muzukuru wangu kana vatezvara kana kuti whoever ari kwakati anogona kundipa information ndokubatsira kwandokwanisa kuita inini ndogona kubatsira information. Zvese izvozvo zvinotendeka zvese tinozvifarira ende we appreciate zvinhu izvozvo ende makawanda vari kuya neinformation vakawandisa so we appreciate that. Saka ine madepartment musafunge kuti zvauri mukadzi kana kuti uri chirema kana kuti uri munhu asingafarire zvephysical chichi usafunge kuti zvako zvabva zvavharana hauchakwanisi kubatsira. Munhu wese anogona kubatsira, tunzwanani, munhu wese anogona kubatsira. So don't feel disappointed, uri kutobatsira izvezvi, uri kutobatsira. So the other thing is pa triple C vari kutaura nezvekuda kunegoshieta neregime, vari kutaura kuti ngatiitei GNU, ngatiitei a few other things. And ndakambotaura nepamusoro pezvazvo in another video. What you're doing is you're sitting at a table, iwe unosvika nekamota kako kana kuti maybe unenge wabatawo bhazi kana taxi kana kuti kana uri president wetriple C unouyawo nekatwin cab kako netuma security twako 5 or 10 tusina kana pfuti, hamena kuti vanofamba netsvimbo here hadana. Then mogara patable paya momirira munhu wamurikudawo kunegotiata naye, mfesi wouya nemota 45 masoja 60 something, mumwe nemumwe akabata AK-47 mamachine gun machii ari kukontrola mapurisa, ari kukontrola musoja, ari kukontrola mucio, judiciary, church, zvese muzimbabwe zvikontrolwa nemunhu iye. Mogarana patable paya murikudawo kuita half nemunhu akadaro, munoziva kuti Nkomo naMugabe vakaenda kuhondo havana kumbosvikawo panegotiating table. Unoziva sei vakadaro? Because you can never negotiate anything if you are not equals. Do you understand that? Hamena kana muchizviziva izvozvo. You need to level the playing field before magarisana pasi. Hapana chinhu chinobuda kana uchienda kunonyengetedza munhu ane pfuti iwe wakaenda ukabata Bhaibheri. Hapana chinhu chinobuda paya. Let's be honest. Ende kuGNU takambokusvika. So it's not as if chinhu ichi takuchitanga from new one, we know what's going. Tinozvizi, it's like kuenda kuelection. Takaziva tisati tatsika kuelection kuti ndozvichaitika. Iko zvinezvi takuitwa marikoma MP nemunhu asina kana muposition mutriple C ari kurikora maMP. Politics muZimbabwe yakafa man. Hamena kuti vanhu imimi muchanzwisisa gore ripi. Munhu wese kunotsikira C triple C, tichazoda yesadhaka. Varume, makadyiswa here? Pfungwa dzenyu dziri kufamba sei chaizvo chaizvo? Mofunga kuti munogarisana nemunhu anosvika kumiti nemachine gun neAK-47 ndiye munhu wamuda kumanikidza kuti aite mareforms? Iwe wakabata constitution, munoya muri maloya, makabata mabriefcase, vamwe vari kuya wakabata pfuti. Mofunga kuti chii chinobuda ipapo? Asi munorwara here? Makupenga? Mafirimu mawandisa, muri kuona mafirimu too much man. You think it's a you're watching too many Chuck Norris films man. Siyanai nazvo izvi. KuZimbabwe hakuna imwe solution kunze kwerevolution. Mogara mungaedza zvamurikuda kuedza, itai zvamurikuda kuita, muri kungovhara vanhu pfungwa. Ende vanhu vacho ndokupusa manje. Kana uchisapota chinhu chinonzi triple C neopposition nepolitical way forward nesadhaki neGNU nemanegotiations, then mama zvako, mama wega, mama zvako. Because pfungwa dzako hadzizitora mushe. Evidence iri pamberi pako, you are ignoring it. You are ignoring all that evidence.
Do you know why? Because brain yako iri kutaura kuti that's the easy option. It's easy kuita zvinhu izvozvo. Kuenda kunoita meeting GNU, kuenda kunodai, kuenda kunodai. It's easy to do that. It's easy. Zvandiri kuita inini ndozvakaoma. Ndogona kufa any minute, any time, any day. Nekuti ndinotaurisa. Iwewe wakagara zvako kumba and you believe in negotiation and talking and chi-chi-chi. Zviri easy. Nekuti kaupenyu kako. You know what the funny thing is? Everyone wants to go to heaven. But no one wants to die. Ukaenda unobvunza munhu kuti iwe. Saka uda kuenda kunoona Mwari here? Uda kuenda kudenga? Ya, ndoda kuenda kuMwari, ndoda haMwari, haMwari ndizvo haMwari. Saka rega ndikuraye tikurumidze tikusvitse kwauri kwenda. Maybe next week shono rineri pane zvandanchida kuita pane kana mato kana ndanchida kunokwira gomo ndisati ndafa. Unoona ma excuse ipapo. You want freedom. But you don't want to fight for it. Everyone wants to go to heaven. No one wants to die. Rana Zimbabwe, mwita zora kanaka.